Iko zvino hakusisina mhuri isina hama kana muvakidzani akaenda mhiri kwemakungwa. Nhasi uno mudare kwauya mukoma anga achiti ndiri kuda vana vangu vari vana vemunin'ina wake akaenda kuUK, vakasiyirwa mukoma wemudzimai wemunin'ina wake achiti nekuti vana ava havachaenda kuchikoro. Ndinotenda mambo nhau yadunza pano yaida kuti tisungise Loisi inhau yevana vangu vaari kuchengeta vanoti Nenyasha naShe naMakaita vari vana vemunin'ina wangu uyo akabuda akaenda kuBritain. Ariko kuBritain ikoko anga achitumira mari dzekuti vana vaende kuchikoro, asi zviri kundishamisa ndezvekuti kubva pakaenda vabereki vevana ava vari vairi naMachi, vana vakangogara pamba. Vana mukuru wacho vari grade 4 kana ndisingakanganisi, ndichitera mudiki ari grade 2, ndichitera mumwe asati akuenda kuchikoro, asi mari baba vacho vachiti vari kubhadhara. Saka nekuda kwaizvozvi ndo zvandirwadza mwoyo kuti vana vanogodedza kuenda kuchikoro sei isu vabereki vacho tiripo. Ndingangoti muchidimbu ndoaya mashoko andinawo. Muri chii chevana vari kutaura? Uyo mukoma wababa, uyo munin'ina wamai. Tiudzei, vana havasi kuenda kuchikoro? Mwana wangu asiende kuchikoro nekuti mai vacho navo vasati vakushanda. Vakatotanga kushanda last month ndopavatumira mari nekuti ndifanira kubhadhara hafu hafu vozopedzisa month yavari kudai vana vakutanga kuenda kuchikoro kuchikoro. Vana vanga vachitadza kuenda kuchikoro nechikonzero chekuti hapana vari kubhadhara mari. Vanga vasati vakushanda mai vacho. Kwavo zvavari kutaura kutaurei? Manzwa zvavangataura? Vapindurei. Vapindurei zvavangaitaura. Kuti muri kuti mukoma kana kuti munin'ina wenyu ari kuBritain haana mari yaanga achitumirai vana, saka vanga vasingaendi kuchikoro. Ndazonobhadhara mari kuchikoro nokuti mai vavo zvinovatanga basa. Handizvo zvamuri kutaura? Vaudzei. Mai neNyasha vanga vasati vakushanda, ofu ichiba neNyasha vakatomboendeswa kukoti nenyaya yementenensi vasingade kubhadharira vana. Kutera vazoita sisi vangu kuUK zvakavarwadza baba neNyasha, vakati aiwa iwe unoda kuti udzokere kuZimbabwe, hausi kuzofanira kuuya kuno kuda kutsvagira nyaya yekuti udzokere kuZimbabwe. Ndo matauriro avakaita mai neNyasha vachiti baba neNyasha varwadziwa nekuuya kwandaita kuUK kuno. Ndiri kuno kuZimbabwe vanga vasikabhadharire kuti vana ndaiti usafa ndiri ndega ndichiendesa vana kuchikoro. Ndonyaya ikweyo kutozotanga kwaita sisi vangu kuenda kubasa ndopavati ndokutumira mari unofanira kubhadhara hafu, next month ndahora futi ndokutumira imwe upedzisa. Bamukuru ava vakutumira izvozvo vari kugara pakasiyana, umwe nomwe ari kwake umwe nomwe ari kwake. Muri kuva kuzviziva here apa? Ndimani muri kusumudza ruoko? Hamuna kusungwa mudare munhu. Iwe wakangofanana neari kuBritain wacho nhubu iyo, kana iri nhubu. Chavakuda kuisa defense apa chii? Maybe ndimuri kuchengetwa nemunhu achikupai mari yake, muchidya mari yake, muchitadza kuendesa vana vavo kuchikoro. Kutaura munhu ngaasiye
nyaya tiinzwe mutsetse wayo kuti famba sei. Vanga vachizviziva here ava kuti munin'ina wavo haasi kubhadhara mari yevana vechikoro? Ava ndovaziva, ndakatoshamisa vauya kumba kwedu. Vana musikana wangu webasa ndiye akati mukudiwa nehanzvadzi yenyu, kubuda ndikuona isi hanzvadzi yangu. Ndobva vakati ndini mukoma wababa nenyasha. Ndikakoma akatidzwa nani pano, zvikanzi aiwa ndiwe mweya. Ndikangoti iri bhoko. Ndobva ndakapinza mumba ndikabikira sadza zvakanaka. Izvo ana uziva kuti vatondisungisa kudhara. Mangwana ndobva ndakazoona mupuresi wamambari uya kuti mashure. Hanzi ndikuda vana vangu. Ndikati munhu ari kuda vana vake. Asiriye muridzi wevana. Muridzi wevana kuUK ava handitovazivo. Kana vana ndakavabvunza ndikati munovaziva vana vakaramba vakati hatirasiva. Chero maine nyasha ndakavafonera ari kuUK paWhatsApp. Ndikati kune munhu here wamatuma kuti atora vana. Ndinana munhu wandatuma kukusira kwandakaita vana ndichauya ndichitora vana vangu ndega ndichizodzokera navo. Mutemo ndozvaunotitaurira. Mukadzi kana kuti mudzimai, handiti, ndiye anonongedza custodianship yevana kuti inenge ichiitwa nani, handiti. Asi isusu manje ndisu tinozoramba kuti vana vasina chavanoziva mukati mekunetsana kwevabereki vavo vasaendere kuchikoro izvozvo. Handimuona patiri kunopinda. Dai uyo akauya achiti ndoda kutora vana chete, handiti, vana havasi kuenda kuchikoro. Kana kuti ndauya kuzongotora vana vemunin'ina wangu, taitomuudza kuti mutemo, hakuna mutemo wakadaro. Munotoaplya custodianship kucivil court yekuti mupuhwe vana kana muchida vana, moisa macircumstances anobatika kuti sei muri kuti moda vana vakasiya vapuhwa munhu namai vavo. Handiti, ndopouya nyaya yekuti vana havasi kuenda kuchikoro. Saka inini vana vemunin'ina wangu kuti munin'ina rikaverombe inini ndiripo, handingaregere munin'ina wangu kuti vana vasaende kuchikoro. Handiti, zvikonzero zvaanenge achipa. Iye zvino ndiri kudayira kuti vana vanga vasingaendi kuchikoro. Handiti, nechikonzero chekuti papasina mari, papasina munhu ari kubhadhara mari. Handiti ka mukoma munin'ina wenyu ati mukoma mati mukoma vakaenda rini kuUK kwacho? Second term uya vaenda. Vana vakapesera rini kuenda kuchikoro? Vana vakapesera kuenda second term, asi bakuru ndo vakatanga kuenda. Vana vakapedzesera rini? Mukati second term handizive. First term vakaenda vakazounzwa kwaku second term. Maine nyasha vakati havafaniri kutangira pakati chikoro chingomirira third term ipere vozoenda. Saka muda kuzoendesa vana rini avo kuchikoro? Zvikoro zvichivhurwa pa3rd term ndopavari kuenda. Vakatobhadhara mari. Right. Kana marisiti yechikoro akabhadharwa rini? Ndoda kwaona. Kana akabhadharwa takusevhai samoni redu toziva kuti makuisa defense kudaro. Asi kana akabhadharwa before kuratidza kuti urongwa hwekuenda kwevana kuchikoro hwanga huripo. Pane pakutaura dhete ra 26 chiya makabhadhara munani? Last month pawatanga kuenda kubasa. Ndati vakabhadhara munani? 08 rarapo. So nyaya yenyu makamhangara rini vakuru? Nyaya yangu ndakaimhangara uri musi wa 21 August. 21 August. Samuel rikabuda chi? 22 August. Apa nhingi ikazonobhadharwa musi wa 26. Handiti? Kuratidza papa akuiswa defense yekuti tiri kumhangarirwa nemunhu kuti ari kuda vana vake nekuti havasi kuenda kuchikoro,
apo ningira apa ndiye musi wa26 saka ndoda kukudaiso amai toda kukupai mukana wekuti muchengete vana vachienda kuchikoro. Dzeni baba ndoda kukupai njere idzi. Handiti ka hakuna vana vanotorerwa munhu neumwe munhu asina kusiyirwa vana namai vavo. Handiti mapo. Hondo yatiinayo iye zvino ndeyekuti vana vaende kupi kuchikoro. Muchidzokera kumba iye zvino maakubatirira pekuti zvandanga ndichida kuti zviitike zvakudii zvakufamba. Batsirai panyaya yekutobhadharira vana chikoro nokuti vakuenda kupi Chikoro. endai kuchikoro kunobhadhara mari direct. Mouya nemarisits aya mafotocopies morofotokopa handiti maoriginal aya movapa marisiti evana echikoro. Marisiti evana echikoro anogara nemunhu anogara nevana vacho. Handiti imi muri kupi kwamunenge muri. Musaramwire munda kumakudo kuti no nokuti varamba havana kuramba asi ava havana simba. Chandafarira ndechekuti varatidza imimi shungu dzenyu kuti dzise vana vakuenda kupi kuchikoro. Chiendai munoprepare kubatsira. Munin'ina wenyu ari kufungidzira kuti ari kukaurisa mukoma wemukadzi uyu, kumukaurisa kuti handibhadhare mari yechikoro. Uri urombe hwamubata. Handi mapanzwa. Urombe hwamubata. Akunoti ndazviwanira pano zvaita zvadzona nyemba kutsva dzarungwa munyu. Makamboona bhinzi dzikatsva kana dzatongotsva chiregai kutoisa mvura maakutongobisa dziri pai. Asi zvinoda dzaiswa sauti kare. Hatiti mapanzwa. Saka nyaya iyoyo manje yakafarira. Dai mai ava tavatonga muno vasina chiratidzo chekuratidza kuti vana vari kuenda kuchikoro. Ndokuudzai ndaingopa mutongo wokuti vana ngavazopota vachiuya kuholidhe kuna mainini vavo vaenda kwavanowana mukana wokuenda kuchikoro. Handiti saka vana vakuenda kuchikoro. Imi chiendai sababa neshungu dzenyu mobatsiridza kuna mainini. Handiti mukati vanodya vanotofanira kutodya. Handiti yechikoro mobhadhara chikoro moisa sauti shuga nezvimwe zvevana. Handiti zvamunongoziva kuti nyange vakazvitambisa ndo vanozosara vana vasina sipo yekuwacha. Handiti muchitotenda wemurume akagara pachituru kuti pane paanotobatsiridza vana venyu. Handiti mapaona hatidi kugodora vanhu. Handiti ini ndafarira kuti zvamaamuchida zvadi ndo zvatiri kupupurirana zvese izvi tese tiri vanhu. Handiti vana vedu ngavaende kuchikoro. So nhasi tombosiya nyaya yenyu yakadaro. Vana vedu vakuenda kupi? Next court. Handizoti ndingabvunzewo here mambo Bvunzai. kuti kana iri holiday kana tazodawo vana Chinoita kuti vanhu mupihwe vana. Handiti kuratidza ndanzwa vachitaura kuti havakuzivei. It's not all easy kuti vanhu vahende vana kuvanhu vavasingazivi. Imi varatidzei vanhu ava kuti vakuzivei kuti ndimi ani pavana venyu. Handiti mapanzwa. asi kuvaratidza rekavaratidza munhu wavo. Manzwa zvandataura. Ndazvino Kufunga kwenyu kuvaratidza kwatingataura apa ndiko kuita sei? zvito nemabasa. Very good. One yezvo maratidza nyaya hombe kwandiri yekuti mamune hondo yekuti vana ngavaende kuchikoro. Endi chokwadi vanga vasingaende kuchikoro. Vakupura mainini kuti nekuda kwemari. Saka mari vaita mhakatiko dzavo. Handiti kuwedzerai kuti musazowana vana vachinzi zviri nani vaende kuchikoro nehembe yakadambuka. Vabhadharirwa kuchikoro. Nokuti kuchikoro hakunziwo nehembe yakadambuka usauye kuchikoro. Next. Notenda mama. Okay.